Dumela makulu azvina kumira zvakanaka. Vakomana vaya vatotanga 2/3 majority dzakapinda dzapa position. So panapa chakuitika pakunzi taurai kundishaya petition the Parliament of Zimbabwe urging to establish a social regulatory board establishing. He claims that current legislation and regulations are void in this domain, leaving users vulnerable. So panapa muri Zimbabwe nyaya iri kuitika. Ukaenda pa open pale Facebook ndo pane video rese rakakwana. Inini zvangu andikwanise kunge ndichiri player rese pana because andina rights video roro. So ndo paanga achitaura murume uyu achitaura zvakasiyana siyana achitaura kuti vanhu vari kugadzira content, ma content creators vanofana kuva accountable, votodedzwa kuparliament vachiansa mibvunzo yavanenge vachifaiwa vachibvunzwa muparliament, vanofana kuuya vachipindura nekuti vari kukonzeresa zvinhu zvakasiyana siyana. Asi muri Zimbabwe isusu takatarisa nyaya hatisi mabalance, hatisi vanhu vakapusa. Tiri kuitika panapa ndechekuti ma content creators vakawanda chinjo vari kukonzeresa ndechivi, because kana muri kutaura kuti kune ma content creators vari kukonzera kuti munhu commit suicide iye ari content creator ndidi. Kana wagadzira content yakadaro fine, unokwanisa kuenda, but ukazonyesa kuteerera zvaanga achitaura zvese unoona kuti ataimira vanhu vanoposta news, because kuona tasa news dzinobuda pamachannel akasiyana siyana ema content creators aya, munhu anongobuda achitaura kuti pari kunzi Chris Mutsvangwa adzingwa. Saka ma content creators anobuda kuti mudhara Chris Mutsvangwa adzingwa, mudhara ayataurisa komana aiwa adzingwe zvake, wazviona. So dzakasiyana nenews mabudisirwa dzine dzakuitwa kune mamwe manhingirikini kana kurana ZBC, unoona satonzwa zvichitaurwa zvakadaro, because kunogona kunzi vashiftwa vambobviswa panhingirikini yavo, but vanhu ma content creators vanongotaura pavanoda nema explainere, vane the way yavano expressa nyaya. Asi unongo watopa ma1 manje, because kuona kuti zvinhu zviri kutotargetwa kuti vari kutoziva kuti pa social media ipapa, pa social media ndiko kwakasimba vanhu vasingavafarire, ndiko kwakasimba vanhu ve-CCC nevamwe vanhu vari kwakasiyana nenyika dzakasiyana siyana. So vese vanenge kunzi vakudiwa content creator kungogadzira nyaya yako uchitaura zvinhu zvavari kunhingirikina hokoyo, and hakuna munhu wekuti achakwanisa kunomiririra kuti nyaya iyi idhakwe kana kuti isatambirwa muparliament, because muri kungoziva zvakaitika. Ndo ma side effects ashabangu achatotanga kuitika, because 2/3 majority vanayo, zvinhu zvese vanenge vakungofunga pamwe chete, vari ngotika zvinoita ndizvo vachingobvumirana vese vanenge vakutaura one voice. Ende senyika handifunge kuti nyika yacho inozofamba vakomana, nyika yekuti inenge yangotaura one voice, because panodawo vanhu vari kuti vanenge vachioppose, but iyi inobata munhu wese, zvokuti iwewe wanga uri kuside kwavo uchizodidi autoshaya chete kana chivideo 1 chonoti mbodedzerwa kana kuparliament uchitaura. But inini ndakazvitarisa zvangu, ndoona kunge muparliament memeka pane nyika iko zvino dai vambofocusa nezvimwe zvinhu zvinenge zviri nani, zvimwe zvinhu zvinenge, because magender based violence zvakawanda zviri ngoitika, but hatisi kumbonyatsoona imwe action yekuti kunyatsotorwa ndidi. Zvinhu zviri kutoitika, maproblem ekuti vanofana kutombofighta zvinhu zvakaita zvakasimba, vofighta nemamwe maproblems ari kusangana nenyika ineyi, kuti nyika imboenderera kumberi, kwete zvekuti mungofunga zvinhu zvokuti mumbopanicha vanhu makona ese ngoda kudai bo no, andioni zvangu. But muri Zimbabwe, you tell me what you think in the comment section.